Mangwanani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Nhanzi, hello mukoma Nanshi, please post for me as Haiti. Mukoma, ndinoda kureurura zvandakaita. Ndakapinda mumarriage nemurume ainge achichita non-stop. Ndakambozviudza kuti ndichasvika pakujaira, but paakaona kuti ndainge ndiri munhu ainge asingamubvunzi, like akaenda kuma-weekends out kana akasadzoka, ndainge ndisingamubvunzi kuti ko weekend yose kusadzoka manga muripi. Paakaona kuti ndo type yandainge ndiri, akabva atanga kunditorera advantage, akabva atoita worse. Mari ndainge ndichipiwa, kadhi racho ndini ndainge ndichitogara naro, hapana kana chandaishaya. Asi kuma-girlfriends aiita madhiri ake awo aanenge achiita kubasa kwake, ndiko kwaibva mari dzaainge achipa ma-girlfriends ake. Nameno kuti ndakamubata rungani nema-girlfriends, apa siki dzacho dzandairapwa dzainge dzisingaperi. Ndinorangarira kuti first night yataita bonde tose, after 3 days ndainge ndava kutobuda discharge. Discharge iyoyo yandainge ndichibuda yainge ichinhuhwa zvisingaite. Ende iye aiva munhu uya wekuti kunyangwe uchirwara nesiki yaanenge akupa aisambova nebasa nazvo. Kana ukamuudza kuti ndine siki ndiri kurwara, aingoita zvakadaro pasina kana protection. Nanhasi mukoma, handizivi kuti siki iyi yakazopera sei, because ndakaguma ndava kungozviudza kuti izvi hazvishandi, nekuda kwekuti dzimwe nguva kana siki yacho yanyanyisa taitoenda tose kuclinic, ende tasvika kuclinic taitopiwa mushonga uya mobva manzi itai 7 days musingasangani pabonde, kana kuti munosangana pabonde makadzivirira muri pakosi kusvika kosi yacho yapera. Asi maizoti kana madzokera kumba waizoona munhu ava kukumanikidza kuti ange achiita bonde newe asina kana kumbodzivirira. Saka ndakangozviudza kuti hazvishandi. Ndainge ndava kungoti kana ndikabatwa nesiki ndongozviudza kuti ichapera yoga. Saka ndairarama upenyu hwekuti ndaibatwa nesiki ndobva ndanwa mapiritsi, iye dzimwe nguva obva aregedza kunwa mapiritsi aya atinenge tapiwa kuchipatara. Nguva zhinji aingowandisa mapiritsi aya mumotikari make, oita sekunge ari kunwa mapiritsi amunenge makapiwa kuchipatara. Saka murume uyu iye handizive kuti ikeriya here or what, because takasvika pakurambana, but inini I found out kuti ndainge ndichiri negative, but mahuriro acho ainge achiita unombofunga kuti kasi kunze uko hakuna chinonzi HIV here, because murume iyeye aita zvekuchinjanisa vanhukadzi non-stop. Murume uyu akazondirwadzisa umwe musi mukoma Nashi. Zvaakaita ndezvekuti akauya kumba nevakadzi vake 2, ameno chainge chaitika, but paakauya nema-girlfriends ake vainge vachirakidza kuti vanhu ava vainge vachinetsana pahu3 hwavo, apa tainge tiine 2 rooms panguva yacho iyoyo. Ende ndainge ndiine kamwana kangu kacheche, ende kamwana kangu kainge kachiri ne3 months. Saka murume wangu paakapinda mumba nema-girlfriends ake, the pain was just too much. Ndichitanga kufunga kuti right now ndiri nherera, handina baba, handina amai. Baba vangu ndakakura ndisingambovazivi, ndainge ndichingochengetwawo nagogo vangu, but mostly ndiri munhu akangokura achichengetwa nechurch. Murume wangu ainge atori mwana waelder, saka iye panguva yacho pandainge ndichigara kumba kwaelder ikoko, iye ainge achigara kunze kwenyika. Paakazodzoka munyika ndipo paakabva andiwana ndakagara pamba pavo, ndokubva azondipfimba, ininiwo ndikabva ndabvuma. Saka kuti ndinge ndichibuda mumarriage ndainge ndisingazivi kuti izvezvi ndikati kumurume handichakudi, ndinobuda mumba muno ndakananga kupi, because all that I knew was his family and other church members ndo vandaingozviudza kuti ndidzo hama dzangu. Kwekunanga ndainge ndisisina. Gogo vanguwo avo vandainge ndichimbonogara navo
vainge vakashayika, saka ndainge ndisisina umwe munhu wekuti ndinokwanisa kunogara naye, ndainge ndangosara ndiri ndega. Murume wangu ndakangomusiya nemagirlfriends ake vakagara mudining vachingonetsana. Inini ndakabva ndaenda ndikanorara, but kurara kwacho kwandakaita kwainge kuri kungorara kuya kwemunhu anenge aine stress. Munongozviziva kuti kana uine stress hope hadzinyatsokubata zvakanaka. Apa at that time ndainge ndiine 20 years panguva yacho. Chinhu chakazonyanyisa kundirwadza pandakapepuka ndikabva ndanzwa kuti masounds ainge achibuda mudining. Murume wangu ainge achitoita bonde nemagirlfriends ake. The pain was just too much. Ndakabva ndatadza kuzvicontrola. Saka mumba umu maiva nemapiritsi ekurara. Ndainge ndakaenda kufamasi ndikanozvitengera, since ndainge ndiri munhu wekuti ndaingogara ndiri mumastresses ekuti nguva zhinji murume haadzoki, nguva zhinji murume unenge uchingomubata nemagirlfriends ake. Saka kuti ndikwanise kubatwa nehope, ndakatoona kuti it is far much better ndiite zvangu ndichinwa mapiritsi aya ehope. So ndakabva ndangotora chimwe chibhodhoro chainge chichiri chinyowani, ndainge ndichangobvawo mukuchitenga. That bottle yaiva nemasleeping tablets, it was still unopened, maiva nemapiritsi 30. Ndakangovhura chigaba ichocho nekunwa oseka 1. Ndakati ndapedza kunwa mapiritsi iwawo 30 masleeping tablets, ndakabva ndatanga kunzwa kuti panapa mweya wangu wainge wava kutoenda. Mukomanashi ndakabva ndazvibvunza kuti right, inini ndava kufa, saka kana ndikafa ko mwana wangu achazosara nani? Apa ndainge ndatonwa mushonga wemakonzo at the same time. Kunwa kwandainge ndaita masleeping tablets ndaizviudza kuti ndinongofira zvangu kuhope pasina pain yandinenge ndichinzwa. Saka pandakafunga about mwana wangu kuti anozosarawo ari nherera ozotambura matamburiro andakakura ndichiita, ndakabva ndatora mwana wangu ndikabva ndatanga kumunwisa mvura yainge iri mune imwe glass. Pose ipapo pandainge ndichimunwisa mvura ndainge ndichizviudza kuti it is okay, tinongofa zvedu tose, inini nemwana wangu. Saka ndainge ndava kungoona rima everywhere, ndokubva ndangodonhera pasi because mwana wangu ndainge ndichimunwisa mvura ndakamira. Saka I think vanhu ava vainge vari mudining, murume wangu nemagirlfriends ake, vakabva vanzwa mwana kuridza mhere pandakadonhera pasi, because mwanawo akabva adonha ndokubva atanga kuchema. Ndokupinda kwakazoita murume wangu mubedroom nemagirlfriends ake, vakabva vawana kuti ndainge ndatokolapsa. Kunze kwekuti vange vachindibatsira, murume wangu akabva anditiza. Asi ameno kuti chii chakazoitika nekuda kwekuti ndakazomuka ndatova kuchipatara. Mwana paya pandainge ndichimunwisa mvura yainge iri muglass, inini ndainge ndichifungidzira kuti ndiri kumunwisa mvura yainge iine mushonga wemakonzo semvura yandainge ndanwa, because ndakangomixa mushonga wemakonzo nemvura. But mwana ndakamunwisa mvura iya yandainge ndanwa iri mune rimwe glass pandainge ndaoverdosa mapiritsi ehope. Ndakati ndava kuchipatara, vamwene vangu vakabva vatotanga kundipopotera, asi pose pandainge ndichisangana nezvinhu zvainge zvichindiremera mumwoyo ndainge ndichivaudza. But ndaiti kana ndikavaudza, ivo vamwene vangu vaibva vangoti usawara muroora, tichataura naye. But vanhu vaizongoti zii nyaya iya yobva yangorova yakadaro. After ndapora ndakazongofaila for divorce. Apa ndainge ndisina kana plani yeupenyu kusvika ndazokwanisa kubudawo muZimbabwe. Iko zvino mwana wangu akura. Chinondirwadza ndechekuti handina kumwe kwekuti ndingakwanisa kunochengetesa mwana wangu kunze kwekumba kwemurume wangu. Ndo kwaari nanhasi mwana wangu. Vedare ndo meseji yandatumidzirwa navanzvadzi vedu. Hey, zvakangooma hazvo vedu we. Depression is real, zvinorwadza, zvinodzimba moyo. But let us thank God kuti Mwari vakaponesa mwana uyo ndokubva anwa mvura yainge isina mushonga, and also the mother survived. Asi zvakangooma hazvo vedu we. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hello mukomana chimakadi, ndiri musikana ne 22 years. So inini mukomana pane zvinhu zvandikufunga kuda kuita. Pane munhu ane moyo wekukara nekutora asina kupiwa kutoba chaiko.
ari panapa. Saka inini hangu ndiri munhu anotya Mwari, ndinotya Mwari, ndinotoenda kuchechi neMwari ndinotomutya, ende handisati ndakambozviti kana ndakamboitira munhu utsinye kana handisati. Saka ndati mundipostera vanhu vanditsiure kana pane zvandinokwanisa kuita, because ndikufunga kutsvaka mushonga unohudhisa. Ndoisa pachinhu chandoziva kuti munhu anochitora. Kana dei ndairoya ndaizomuroya, asi handina chakaipa hangu, handiroyi, handiti sei. So ndikutsvaga mushonga unohudhisa, asi handisati ndaziva kuti unohudhisa, ndeupi usingakuwadzisi usingarwarisi, unongoita kuti munhu ahudhe. Ndoisa panhu ichocho odya ombohudha, pamwe wanga arega sisitemu iyoyo. So nyaya yacho yakamira so, pane pandinoshanda, pabasa pandinoshanda ndinoshandira mumba. So pandoni vakomana 5 vanoshandawo zvekudhiraivha nezveudididi. Saka pavakomana ava 5 pane umwe ari munin'ina wabhosi vandoshandira, asi atova munhu mukuru, andoo nemhuri yake kumba kwake. Vanouya everyday vachitora matools ekuenda nokubasa mumba mandinoshandira inini. Saka vachipinda vandopinda nemukicheni vachienda kumupandiri mavanonotora zvinhu zvavo vachienda. So munin'ina uyu munhu ane mwoyo wekukara nekutotora asina kupiwa zviya zvekutoba zviya. Saka munhu wekutoti kubasa kwavo, vakomana vekubasa vakatozorega kutakura chikafu kuenda kubasa nechikafu, because munhu wekuti unogona kutakura chikafu chako uchiti hauna mari yekutenga kana kuti hauzoda kuwesta, unobva nechikafu kumba wozoti ndazodya na11 kana na12. Saka uchitosvika iye anotovhura lanji yako ototora kana nhindombe yacho otodya. Saka zvinhu zvakazobva vakomana kusvika varegedza zvekutakura chikafu, vakatotenga chikafu chavo unotonzwa chitonzi idya iwe fast. Ukangoona ukasvikirwa nanhinga uchiwanichi, munhu wekuti angona kutodya chikafu chako kukusiyira chishoma kubasa ikoko. Saka wapedzisira tosiyana nazvo, havachatotengi, havachatotakuri chikafu kubasa. Saka panapa problem yakuitika panapa. Inini panapa ndinogara nevana mabhosi, mudzimai wabhosi munhu anogara hake panapa, but haanyanyi kugarisa panofamba achienda kwaanoenda, ane mabhizinesi wake anoita. Saka bhosi vangu vanogona kutenga chikafu chakaita semafruits, machocolates, madhanuni, zvikafu zvevana zvezvachisa mufiriji, kana zvimwe zvinhu zvangowanda, kana usavi chautopeka toisa mufiriji kana chii. Saka murume uyu zvaanoita manje, panogona kutengwa kana machocolates 5 zvekuti mungozowo vanawo varungu. Hatingati vanawo varungu, vana vangokurira mumadhorobha zvekuti havadyi zvezvekuti chinhu chinodyiwa chese chichipera. Machocolate 5 anogona kurova month. Kana inini wacho handingambodyi zvekuti chichocolate wanotogona ivhura ikarova week yese irimo. Saka uyu murume zvaanoita, anogona kuuya ovhura firiji everyday makuseni achienda kubasa, agosumudza chocolate agoenda, agotora mama kana maapple 4 agoenda, agotora kana mapear 4 agoenda, odzoka futi ojima futi otora chimwe, achingodaro. Saka zvinhu zvekuti zopedzisira zvakuti bhosi vanozoti ko machocolate ari kufamba sei, ari kudyiwa naani, anovhunza vana vanoti hatisisu. Zvakuita sekuti inini ndiri kumadya, kana kuti ini ndinototi ina handitozivo, ndingozoonawo musisina chichunu. Vanozongonyararawo, havazobvunzi zvakawanda, asi ndinofunga kuti vanogona kunge vachitofunga ndiri kudya, kana kune kwandiri kuzviindisa, kana pane wandiri kupa, ipo pasitori nawo. Kana kuti zvavanotoita mukomana uyu, anogona kutovhura firiji chaiyo agotora bepa reusavi agoisa muhomwe agoenda naumba kwake. Kana kuti anogona kuti mumba mukaita chingwa, mukatingana malofu, unongozoona rimwe lofu musisina aenda naro. Akatowanika uchitodya chinhu chako kana mune bepa rako remazimba, anogona kutovhura akawanda kudarika ako. Saka munhu wekutoti chero mukadzi wake anozviziva. Ndiri kutorememba rimwe day, so mukadzi wacho achituka vana achiti uchaita mwoyo sewababa iwe. Umwe musi futi ndakanzwa achitoti nemi baba havandinyadzisa nhasi, pataenda kuchechi kwanhingi tasvika vanhu vachimwa tii, kwakungonzi timwe tii zviya zvekuedza, zviya kwakutobhadhamuka kutoti tichitotidirirai tii titomwa. Saka munhu wekuti anogona kutora chunhu kuno kukumba kuno
sekuti panoshanda vanhu vakawanda ndizobvunza vamwe vese havatori vasina kupiwa chero ukati yaitidya vanotoramba munhu wewe kutoti umwe musi pakanga pane chingwa chebrown tanga tatenga chingwa chewhite nechebrown ivo vachibva chewhite chachavhurwa chebrown chisati vachibva sva chingwa chebrown achinda nacho mumba kwavo saka mukadzi wavo akazouya kunoku akutanga kuti azi chingwa rakauya isi tatoshawa chingwa chebrown tisingatozivi tichaendei but taingofungidzira ndiyo kwakuuya mukadzi wako kuti izi chingwa rakauya nababa nhingi kumba gore brown vana havasi kana tomboifarira umwe musi futi pakaita maavocado ekuzimbabwe auya taisa mufiriji avo riya ranga ratosara riri 1 zvokuti bosi wangu anofarira maavho avho riya ndangozorishaiwawo mufiriji ndangovaudza kuti avho ndarishayiwa vakatonditi saka kutanga izvezvi zvikei do anenge auya achida makii achida kupinda mumba munomuperekedza kutora zvaanoda kubuda sekuti pamwe pedu tine takshop saka ndine ndiri kutakshop nguva zhinji vano vari kuchikora ndozodzoka kumba kana kuma5 maweekends vanovasipo saka vanzi kei do sekuti munhu anogona achida makii achida kutora chinhu mumba matuze kubasa inekutakshop ndinge ndiri bhiziwo tinoitawo zvatinoitawo kana kubika machips saka ndinogona kungozosiyawo dho rakadaro saka maavho ayainda mukadzi wavo akazouya maavho iyayo achibva akuti pane ziavho rakaenda kuba nhingi kumba kumunakiro warinoita ndashayiwa avho kwangubva ndatoziva ndiyo saka izvezvi nhasi pane nyaya iri kunetsa pane maavho akabva kuzimbabwe maavho ainge ari mambishi saka takambomavhindika zvazvo achibva aibva aingova 2 anga asara ari 2 bosi wangu achibva vabuda last weekend saka izvezvi ndabva ndatoti vanomafarira zvokuti munonetsana mukamadya ndichibva ndatereka ndichimaisa mufiriji sezvo aibva vazoyavo madya asina kuora saka izvezvi bosi vaya vadzoka maavho aya mufiriji ndakatozoona kuti hamuna chunhu hamuchisina ndofunga vakatomatora saka vedu ekaini ndafunga kuti kana pana anokwanisa kundibatsira kundiudza kuti munhu ndingamuite sei ndikutsvaka mushonga unohudhisa kuti vambodya vakahudha havazofi vakazviita ini vakauya vachindibvunza ndinovaudza kuti handizvizivi ndikutsvaka kuti hamene kuti vanhu mungandibatsira sei mundoita sei nemunhu bosi wangu kuti munhu ane mwoyo vanozviziva but pamwe pacho kuti unogona vanzwa vachipopota kuti chikafu pambana pamufambiro vachiri kuita hausi right iwo unenge usitorina chawatombodyawo seniwo wachoni handitombodyi zvezvoti ndingati ndingadyisa kana ndingati chi hazvisi zvousavi chaiwo munogona kupeka zvimapepa zvousavi unongoziva kuti hausavi sei uchikurumidza kupere zvane vachitorawo saka ini ndikuda kutsvaga chinhu chekuti ndonatsaona kuti vana vesavhapo sekuti maweekend ndotora chinhu chosondesa mufiriji vombodya vohudha chero vakanohudha nemhuri yavo vachazvirega zvonizvo because vanototora chinhu chavanoendisa kumba kana atori machokoleti vanonopa vana vavo kumba saka ngomana chindipostirai kuti nzoti mwana kuti chini sandaita zvandiri kuda kuita vedare ndo meseji yandatumidzirwa nemwanasikana uyu hanzi ndiri kutsvakawo mushonga uya wekuti kana munhu akaudya kana kuunwa anoenda kuchimbuzi non-stop hei zvakangooma hazvo veduwe but ngatitaurei naye mucomment section vedare ndo mamessages andanga ndakakubatirai ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.